Top policeman shakes South Africa with explosive allegations about his boss. Samira mashoko anobuda achoonekwa kunzi aiwa mautterances akatakwa naNhlanhla Mkhwanazi aiwa anozikamwa kuti is a boss aiwa kana kuri kune zvemutemo aiwa kumapurisa uku uya achiataka aiwa President Cyril Ramaphosa pamwechete naPresident Emmerson Mnangagwa pamusoro ma-allegations of corruption. Sarapinda mashoko kudanyogwa panapa achikomendewa awana naLynn M from izvo zvamuri kuona BBC News. Don't forget subscribe or like or on the bell icon. Lynn anoya achikomenda to this post achiti the Mkhwanazi allegations that are implicating Zvigananda cannot be dismissed. It is a security threat that Zvigananda are accused of purchasing firearms illegally from illegal dealers in the bid to protect their loot and hold to power. It is telling that Zvigananda have realized that the ZNA is not playing into their gallery and they are trying to create an army within the army. This is an open call for war and it will end in tears. This is a warning to Zvigananda, Liza Tomba. While it is still possible or risk shepherding your ancestors' ducks before your time, you have been warned. I will be breaking down with this issue throughout the week. Do mashuko anobuda nyogwa panapa na Lynn M oti #Pascoro News. Mashoko aLynn M panguva ine ari kuwedzera achiti aiwa mautterances akataurwa aiwa naNhlanhla Mkhwanazi aiwa haangangodismissiwi. Panguva ine anoonekwa kunzi is a security threat. Ma-issues ecorruption awa anoaffecta ma-nations, anoaffecta Zimbabwe at large, anoaffecta South Africa. Mashoko ari kuda panguva ine tinoti Lynn M critic wese vanhu vari mu-the Dream Party ZANU-PF vanosapota 2030 kana kuti Zvigananda panapa anyatsokuwana energy yekunyatsokuataka these guys nokuti anyatsokuziva kuti aiwa Zvigananda aiwa zvinorambiwa hazvichadi kamwe and vipi kosa nochunga sezvavanotaura kuti aiwa Zvigananda ngazvirwa pasi. Motize mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Wapinda comment section medu dzemafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.